chiitiko chinoshamisa choitika munyika yezimbabwe zvatiri kuona kuti mutungamiri wenyika yezimbabwe maibonzwa maadresses ake aifocasa on two aspects, kuti kunumber one vanhu vasateerera mashoko abom shongeza, and today on the 31st of March it is going to be a working day. Vanhu vaende kumabasa, vana vaende kuzvikoro. Number two, anenge achipa a stern warning kumacitizens kuti vasainvolvewa mumaacts ekusapota bom shongeza, vachimuti aiwa he is no longer a ZANU-PF member. Sanapinda mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa people now have trusted in bom shongeza's words, vakarega kuteerera mutungamiri wenyika. Kuti subscribe like kuti on the bell like kuti tina mukrime muzimbabwe vanoposta mapictures amuri kuona avo ari kuratidza kuti aiwa in all the cities in Zimbabwe, aiwa especially my largest cities vakaita saHarare, Bulawayo, Gweru, Mutare, panguva ine pamwe chete neMasvingo, kuonekwa kunzi mastreets aiwa ari cleared, vanhu vari locked inside their homes. Pamba zviratidza kuti aiwa people they have opposed mashoko akataurwa nemutungamiri wenyika yekuti aiwa today is going to be a working day. Vanhu ngavaende kumabasa vanotsvaka mari, vana ngavaende kuzvikoro. Panapa chiitiko ichi chiitika nyasi kuonekwa kunzi aiwa people they are complying kune mashoko abom shongeza ekuti aiwa isusu today it is a national shutdown, people are not going to work, people are not going to school. Vanhu vari kuva involved muma mass protest. As we are seeing the day richitanga munyika yeZimbabwe aiwa on a Monday morning, people they are waiting to receive the signal yabom shongeza pamwe chete nemaforces ake kuti zvii zvavakarongera vanhu vasati vatanga kupinda mumastreets vachiita zvavangada kuita. Mashoko ari kubuda panapa as an update yatati chikupai panguva ino. Pinai comment section medu kuti mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.